Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Fungura weka. Menyana bila. Mazuri ngapita mbele.
Madara wewe. Abwere madara tutamikira chintu cha chembo. Ima. Bantu ngapinde vense yazotiu atikira jini paka somaishi. Não é mais La buena. La buena yang gani. Chimbo. Weza chimbo. Weza chimbo na kazi. Chimbo ni mwadifu ya ombeje irugu. Ana chimbo irugu. Weza sasa utenga mwene mwene. La ya tanga tu. Niwa. Aru madara. Mfano machoso. Wala shinga abwe. Uye na penda Kule panze we. Bude kwasika wewe. Mama bwerani bafupi na mamuna muyangane. Eda ukasike. Oya kuno kumzukuru kwira bana ba mzoro. Usende ko kwewe. Madaro bon. Mama bwerani bafupi. Hiyo bwana bafupi uyangane. Mayangana. Ilipokona baba hii. Iwe. Madara. Baba pinda imuone ilipapa pakona. Mayangana. Maiona ka? Mama. Aisi bwana bwana kutoka Pinda imuone mai. Mwega. Hapa mbano ndukunama one. Iwe. Ndukunama. Anziko bana ndukunyepere. Ndalani toti. Andezvani. Ufuna ndichite tani ntawira bwino bwino. Mutsikana. Mutsikana. Aisi yabwera babane. Yabana hii. Chadidi. Kude baba. Ona. Tiponde tiredembo. Tiponde tireke. Tiponde tireke. Ora yega ndosia. Anzibaya ise. Nada. Ima. Chale pomoci. Ima pangono. Iyo. Yangana pomwe. Yangana. Si jovu. Yangana. Chimombo chi.
Sra. Ukuchoro dadi. Akumana vanokwariwa. Tosa ichi. Ndata vuna muno. Right, vunura meshi. Ndipo ngawatsotore mugoti wangu. Mgodi. Tora mgoti. Wenda mgoti. Iwo kuyangana. Kuyangana. Mwombo. Ende. Mira, mgoti ngaona. Oi. Oh. Chani, meza hii. Mira, tango bizazi kwa mforo. Ngosimbe tishira. Nani kisho? Ina info kono. Gajibu. Light. Total light. Ebo light. And light. Design. Gajibu. Gajibu. No, dia ka apa? Era kalau begini. Ona ndo jinsi kaingera mwenyewe. Mana jirang? Nada. Lebih high. Tenda gira mas. Gira. Gira le. Yo ka gira la mambo jamii. Nana ka do gira. Ah, gira le semu. Tenda gira. Cara gira ni muno mubamuno. Tenda. Buenas. Ogol. Iwe. Jinja dakata ichi. Zvinhu zvandakabata. Mzvavani. Zvinhu zvani. Ndezvangu zvandakaromba. Chadidi. Iwewe ndikukumanikiza kuti tawira one. Kumanikidza kuti daira here kana kuti chidzirambo pamutiwa kuchidzira kuti wangotawira basi. Chidzidzira kuti ngodaira chete. Kwete apa ndakuona kuti aiwa. Chadidi. Sure. Chokwadicho. Vana vense kushaya mui. Vana kushaya dzimba. Mtsikana. Njoka iwe nzaliri popane chibwera pamuyi popane. Njoka ya musati mamboona chiya pano pamushai. Papa kunditopudza kushaya ipashwere. Apa. Ndakuzani mwenkani. Ndakukudza imwe nawo. Njoka idachoka kokuno mezi. Nyoka iyi yakabva kunoku kupita kunouraya muntu. Kuenda kunouraya munhu. Mapesesa? Manzwisisa? Mzukuru. Wazvionambo? Wazviona.
iwe unda kumanikiza kuti Thawira ndakumanikiza kuti daira here kana kuti aiwa aiwa kwete ndakutoona kuti zvandakaromba zvacho ndo zvasanduka zvakuita izvozvi chadidi ndakuvumikana nazvo asekuru bwino Vana mune chakulewambo vana mune chekutaura here mazvona yangana kuchengera ndisina imba inini ndichishungurukwa nezvinhu izvi kufamba kuonekwa ndisiri munhu ndiri mukadzi wopane vamwe vanhu nhasi uno zviri zvinhu zvichengwa tachiwera baba kundiraramiswa upenyu kusvika nhasi tarirei mhuri yangu iri kushupika ichibudikidza nezvinhu izvi mwoyo wenyu wakaoma tisunungurei wachokwadi musaita so upenyu hwakadai hamudiwa here kuti muyemurwe wekuti munochengetwa nemhuri kusvika pari nhasi kuti titambudzike kusvika apa mwoyo wenyu sunungurai musandishungurudza ndatambudzika ini baba zvikuda kuziva paumba zviri kuitika paumba nomhuri kuengana ndichishushana nazvo izvi kuengana kupesaniswa kusvika panguva yekudaiwa kumano asi baba maiziva chamaiziva pamusoro pawanavo ndichitambura nawo kusvika yazvino ndakaita bp iye zvino handichakwanisa ndatowa urwere nobp asi maiziva zvamaiziva ndichikubvunzai mairamba kundidaira dai mukakurikidzawo kundidaira mangu daiwana kutaura kuno vamwe vanodzimba dzavo zvino nhasi zvinonakidza here zvinonakidza here izvi baba dai mukandidairawo mangu asi mainditenderera muchinditenderera muchiomesa musoro asi vana havateerere baba mune chokwadi kuti mwana akafa nedzino zvamaida kundiita kuti ndifeni muchinditi edzi echiyabva kupi nindisina mufume nozvizvi ndichikubvunzai mwana afana mumiliyoni nozvizvi mwana akauya adaiwe zvino handina kumuona asi murimi henyu muchiziva kuti chokwadi ndini dai mukakurumidzawo kutaura sezvinhu ndakatorawo ndichingotiwo sezvinhu zvaiwa zvokungonze kwai mutiwo kungoona kuti muti womusango ndisingazoziva kuti zvinopinduka sezvo zvakaita pari nhasi dai ndaiziva kuti zvinosanduka ndingadai ndisina kungodaira kuti vana vangu ndakatora mushonga welake pese paitaimhanya auya uzi mushonga welake mani wakaromba wachiziva unoziva baba soka wezi nyoka yangatadze kuziva babaka wesa gondo hatinoitwa isusu vakadzi tinavo varume mudzimba zatina rugare tichitwa gondo izvi makatora muri mukomana here ndikatora ndiri mukomana mushonga wokuzora wacho iwoyo ndowabataura ichokwadi kuti ndakatora iri nhingi yokuti kana kuti ndipfume kana kuti ndakatora nditori jaha zvangu ndisandandouudze kuti ndeke kare kare baba ndoda kuti tinzwa naye mukuzinzwa baba chirega ikiita nharo musaende saka chirega ikiita nharo aiwa handisi kuzviramba shuwa ndakatora zvichokwadi ndaingotopanga mushonga wokundozora baba kutonyarara uri nani kutonyarara uri nani chokwadi hamudiwa kurore tongotenda tabatsirwa baba itonyarara izvenyu musanombotaure zvenyu imba here togara nowana wakasvika kudai unoshuwa here naisana mushonga wavakadzi kushandiswa nemurume kuvavana kumba ame mwana tina varume mudzimba zvibhagera uchingorohwa chimwe sei hatina handisi mukadzi sei mukala kusunungura mwoyo wenyu wekuti muchisunungurawo mumudyawo pfuma mune mukadzi wenyu panapa kuomesera mai upenyu hwavo kuti vafe vachishupika kutonga vasina kubereka makatiberekereiko nai aiwa sezvo zvodaiwo kana dai siri zvadai zvagadzirei baba tachembera tapera basi ndofunga tave nemaprofita panapa vaisvikoti maida kutiuraya takatichazoita sei maida kutiuraya daizoita sei mhuri yangu yashupika zvinoona ngwari kutambudzika muchivarunova namutsiva pasi kuti ava fanekenda kuhama dzavo sunungurai rumbezive hama dzake mhani mupive mari yangu muri vapenyu mani musunungurei nhasi musunungurei rumbi ada kuziva baba wake nhasi musunungurei mwana ada kuenda kuna hama dzake dziri kutaura kuti tiri kuda mwana wedu asi chamuri kumusungira chii chamukumusungire chimusiye aende pfuma yenyu ndizvo chete here zviripo izvi kana kuti pane zvimwe bwino mamarisa kupopota mapedza vazukuru vangu taura chadidi chokwadi apa zvamara apa zvapera vazukuru vangu
Mundu akatawira nkhani yake amfane kumenya. Munhu akadaira nhau yake inofamba zvakanaka amfane kumurowa. Asi adapedza tembo pensemba aifana ngotawira nezvinhu zvakasomba kare. Kupedzera nguwa yakareba aifana akadaira kare nhau yake. Mari nemari takarasa mari. Uya abvunzambo mvunzo abvunzambo tipai mudatiberekera chani. Baba uyu mwana abvunza kuti ko chicha makazongotiberekera zvenyu muchiziva kuti mune Aiwa ndakaberekawo ndichitotiwo muriri wano muriwo ine Kompulidze tani kudzitambuza iwewe. Oseiko muri yawo akuitambudza. Kwini menyambira. Patizai moto. Patizai moto. Ndachokera kusidhadhe kubwera kokuno kuzokuthandizani fovhoro savantu vakabonera vakabwera mugreja muchi. Hanzi nasekuru ndabva kuHarare kuya kuzokubatsirai pachena pasina mari nekuti muri vanhu manga matambudzika kwenguva yakareba. Muchichemambo. Muchichema nenhau iyi. Ndabwera. Ndauya kuzokuthandizani. Kuuya kuzokubatsirai. Funa nini ngobiri yanu? Handisuda mari yenyu. Mufuna kuti zvinhu zvikwata mibwino mawa muzabwera kuti pomwe pakarira muchitenda titi utaona munafuna kurorambo. Zvinhu zvenyu zvombe zvakanaka mudzoke futi pakamera apa muchitaura taya sekuru taona varume kuti roora takugara zvakanaka. Uyambokobiriwe. Baba mudyewo mari yekurorerwa kwevana. Uine chikumbiro rekera vana vakombo. Chikumbiro regere kune vana venyu nemudzimai wenyu. Sekuru shuwa vana vangu ndine sori chaizvo zvinhu izvi zvedu taingotenderera tachitendererawo kusvika ndapazoona kwakazotawa unze muno mushonga werake chichi pano waitika ndo wabviringa zvinhu saka ndakazoti aiwa uri werake zvechokwadi dei zvakaitika pekutanga ndakatozvibvuma kuti shuwa handina kuuramba wakatokuudzwa ko vana vangu vaikuuzambo iwewe ko vana venyu vaimbokuudzai chikuudza chindi vachikuudzai nha njoka yatobwera mmeshi popano muchiyangana basi njoka yatouya pano pachena chapo chapo muchitoiona Ndambesanga chawirirana ka aiwa ndikupazwisisa sekuru chabwino zvechokwadi muntu kana atawira nkhani yache munhu kana adaira nhau yake tiribe mirandu kuramba tichipokadzana naye mashi hatina chatiripokanidzana naye apa izvozvi takukutsudzurani takukusunungurai izvozvo vana vangu ndine sori vadzimai vangu zvechokwadiwo maitaura mataura nemi vana vangu takafambawo tafambawo muchitaya mari dzenyu tese tichingorasa zvino seizvozvo nokubuda kwazvazoita nokuchorowa kwazvaitwa ikoko kana apa nduzembo apa ndudzewo watenga mankhwara sinei kana muine moyo wakaomba ungoti baba ndimi makatitadzisa kuita misha kudini asini kusaidhi rangu ndakusunungura mhuri yangu ndinoda kuti mugare muchifara iniwo mari nemari baba tinoshanda asi chatotenga naye mari hapana ichongoparadzika
mabhazi pai tichingoshanda asi mari tizoona chashanda shuga chaiyo kuti ndikutengere tugeji ndoitadza asi tichishanda tichibinduka siku nesikati wai musingade kuchengetwa baba tinoshungodza kuti kuchengetei zvetu asi hamari hatina kudai kana imba yekugara chaiona iyi shuwa ingati imba yekuti mungadziwo zveshuwa mune musha pano kuisa kuti munhu anopinda anogona kudonherwa endei isiwana takadai seizvozvizvi asi chokutiwo tinouyawo takabata pano pamusha hapana vana vacho tinongopesana hatiwirirani chokwadi hatina kuwirirana kutotanga kuwirirana pano nhasi hatina rugare kungopesana chese ndikuda kuti Rumbi azive kuna baba vake Rumbi atorwe hama dzake dzine mari mubhadharwe mazvirwa sekubereka kwamakaita Alright mwana rega timbonzwa amai vachitaura mwana timbonzwa amai vachitaura murume wangu uyu inini chikunyaya kundirwadza asi akazondiburutsira mashoko mangani yakandirwadza inini chokwadi murume wangu unganditaurira madzwi akadaro inini ndiri kutambudzwa newana ndiri kupereka mhepo yesei ndaiwana kupi iwe ndaiwana kupi iwe nembikini mhepo iyoyo uri kunyepa ndiri kuzvinzwa mandiri kuenda nokunamata kwandiri kuita asi ndaiudzira asi vana ava ndanga ndisati ndavataurira ndikati ndikavataurira vanonditi vari kunyepera baba wedu zvino zvawakura wachazvifambira chezvino asi vana vafamba chokwadi vakatidaidza tese yai kuno tikaenda vakabvunziva ava vakapikisa kuti ndinochemawo hapana kufiwa pari kusunungurwa vanhu pano gonopedza shungu wozodzoka ndikati baba rega kunika kuti nababa wangu baba wenyu ukaenda kare imimi dairai zvindiri mukadara kuno mhuri yenyu masunungura mhuri yenyu haingaenda ichi kuti baba ndizvozvo baba ndizvozvo aiwa mukasunungurawo zvakarereka vana venyu vanopfava zvino mukaregerera vana venyu ava asi ndaona mazosvika zvokuzoita kuisana nevana wenyu ava vakandiburitsira munhu wokuti ngavaurayi zvavo ngavaurayi ndikati muno chokwadi here kuti mungataure muromo iwoyo panzvimbo yekuti mudaire henyu makarereka kuno vana venyu muchigadzirisa zvinhu zvenyu bvumai baba asi kuzosvikira ndaita chirwere choBP kudai iye zvino gumbo rinondipa mwedzi yandinoziva ndikatekerera mwedzi iyi wechitatu razvimba asi kwandikaenda ndakazonyatsa kutsanangurira inyoka iri kukurova iyi imi musiri kuziva asi kusvika pari zvino saka inini ndati ndisunungureiwo baba ndiri mutoha mandisunungura kana muno chokwadi chenyu chokuti mandisunungura ndinotenda asi mukarega kundisunungura ndakuudzawo dzinza rangu nokuti handisi dzinza renyini ini handingatire nhamo kubereka kwandikaita vanawo ndiri kupfira kubvumbamira kwandikuita vanawo dai ndisina kubvumbamira vanawa ndikaenda dai kutaura kuna vanawa sipo asi vana vari kutenda kuti hamaiti bvumbamirei regai kuenda zvino kusvikira nhasi murume wangu kana wati ndapfidza pfidzira futi handichada kuzviona izvozvi ndinotenda yabwino iwona mafara unechekutaura baba aiwa zvokutaura ndizvo zvandiri kundokumbirawo kuti ngavachindiregererawo zvazvadai kubviswawo isu taapano pamusha tiri tese wanenge wachingoona umambara sina umambara hwanichatoita wasiya mambara mazvo sina unangochiita umambara hwacho chabwino saka ndatotsunungurawo mhuri yangu kana wachinge wachichengetawo muhana mawo kuchengeta kwawo asi pandiri inini muhana mangu ndanyatsogedzawo kuti handichada kuti ndiitire vana vangu zvakaita kudai usati mbochengeta mwana baba kana matisunungura tanga tanzwa munyama dzedu tinorwadziwa nomusana makore ndine chinhu chiri apa handichizoti chii kwese kunhengo kwangu ndinokwenya kukwenya kwokutambudzika ndodii kana tanzwa izvozvo zvapera toziva kuti matisunungura asi kana zvaramba zviripo baba munomusana kuti sunungura chabwino zvakanaka apa ndichakuthandizani apa ndini chakubatsirai vazukuru pana asi kujara mankhwara pana handisiye ndadyara mushonga ndichakupasai mankhwara kubvisa bvimhepo nokurapani ndinokupai mushonga kubvisa mhepo nekukurapai munyama menyu tambisana tawirirana chabwino zvakanaka chiregai mupopotezana dzvamana shudze sanda kupasai tembo yekureva kuti munhu zviri mutima macho areve ndakupai nguva yekuti mutaure kuti mumwe nemumwe chiri mumwoyo make chibve kugara kwenze kumaitaze kwaudza chadidi paiwana kugara chokwadi kubva kare manga musingakwanise kuvaudza chokwadi baba lero mari vauzani nhasi mataura chokwadi zviri mutima menyu maauza zviri pamwoyo penyu nokuti akatiwa nokuti vabatwa ndinomenya nimbira nditsudzukembo saka roimbira kumana ndanosununguka
For these and more stories, tune into Zim News Bit TV. Ndipo ndikutaura kuti inini pamutora mushonga ndichiri mukomana sendaro. Makatora kupi? Ndakatora kune mumwe mudhara waita zvemugodhiwo kwaiva nemaini kwedu ikoko. Saka ndokungoti wose kuti madhara iwo wanga vari wechimarawi vakangoti wakomana kana mchida mushonga wemaraki ndokupai tinoziva kudiki. Ndokungopiwa uri weraki wacho iwo ichingoti ndoweraki rokuti vana vasikana. Uchinzi unoisa mafuta yokumbopota uchimbozora hako uchidini muko hana kutsananguriwa kuti muko unoera zvakati usazoshandisa chakati usazete chakati tikangodzi aiwa mushonga zvawo kungoti ndokungozora hapana zvinoera pauri shuwa ndokushandisawo hangu kusvikirawo ndizopindawo mabasa ndizodzoka kuzorora mnenge yangu ndinawo ndichingozora hangu ndichingodini asi pakuzopedzisira ndakazourasa ningati menu between kuma 2013 kana 2013 kurupa panchaita remember 20 pesa magara na mushongo ndainenge ndinawo chingozora ipapa marora kale mkazi ndatorora mabereka muri ndatorora muchiushandisa ndichingogeri kuzora mukuru la chokwadi yoni apa handisi kuramba izvozvo handidi kuhandisa unoona usatora mne mukadzi wamaura kuti ndisi kutondera 74 kuzorasa 2013 pane makore mangani aiwa ya 20 saka pesa kwauichengeta ndaitenge ndinawo madzimai azvizere kuti mushongo nemushongo wakuzora kandi waita kuona waitoona vanhu kadzisa akadzi wangu wainda ukaona una akadzi wangazora mumwe chete ashara uchiuzora asi wana kwaudza kuti akambobvunza wandei kuti mushonga wakuzora kwamukuuita izvo havana kungokuzvibvunza waingoona wandichingozora hangu kana uchinge wangopera inzaudzemuzukuru pane nyaya yangu yanga iri amboteerera unzi iwe wakatora mushonga uchiti ndowokurora warora mukadzi kuwanaye kongu chiuzorere chii iwe watova nemukadzi kudhara apo tatingoti wanga uchingongoti rakewo kuti kana mumabasa imomo unenge uchingonokudiwawo kana pabasa uyu mushonga wanga usingapere mirai yamayamudzo mirai for 39 years mushonga wanga usingapere muchingozora mafuta yache 39 years kafasiri nichi waiti ukapera udaitotenga mumwewo ichiri cooking yange muchitutsira chingotutsira andiri mirama yambotaura zvoti inini ndisati ndazviziva chokwadi ndaingokaona kabhodhoro kawachiita sei wachingozora asi pandakazopinda dambudziko nevana ava ndaitiwo ndikabuda ndikaendawo ndaingotsananguriwa kuti tiri kuona papana kumira mushe taurai tsanangudzo baba ava vakatora mushonga wavakatora uyu wakatora vachiti nditsige musha wangu ini handisi kuuziva ini kuti ndio matorero avakaita zvikanzi aiwa mushonga chiwo wakatora mima usati wakurora iyi mushonga ivoyu asi ndinongoona hangu achizora asi kuti ndizive kuti ndozvaunoshanda
hapana zvandinoziva asi ndakungona dambudziko nechii nevana saka dzaiva ndizozoshuva ndichiendawo kuno ndichibatsiwa mazuva mairi ndichibatsiwa vana wasimba kuzosvikirawo vana kuti wakuita dzimba dzanetsa svikira vana vadaro manje ndakuchiona nyoka yakutenderera mukati momusha ndichizengesana nayo ndinogona kuidzingidza pamwe ndogona kuiuraya ndaiuraya pamwe ndino mazuva ndisati ndaiona ndoona futi yauya futi kaindi iyoyo zvino inini zvikandinetsa ndikati aivaregai ndipinde chipostori pamwe ndingaonawo kuti zvingashandure nevana chokwadi ndikapinda chipostori ngoma ndiyo ibodziyo mushonga uyu watiri kuona uyu taurai nababa garai pasina baba mutaurei navo iwo wakangobvuma chete zvinhu zvise zvinoita sei zvinonaka kuno vana handi manzwa shoko rasekuru ravatanga kutaura vati baba mukaita sei zvamakaudzwa kuti nyaya yese vaita sekuruka iri pachena handiti mazviona haidi kuti muomese asi munhu ane kii yeupenyu hwenyu baba saka zvadaro manje shuwa ndakagara nawo pasi ndakasvika pokuzogumba kuti inini ndakienda chisara nomhuri dzako inini handichatomboda chisara uchiita zvaunoita sei zvaunoita ezvavana kukwana mumwe wacho akaenda akatorumwa nenyoka iyoyo akatoshaya saka zvadaro manje ndakashushana nawo shuwa vazozva kunditsenhurira kuti adzimai mushonga wayo ndakatora noshamwari yangu nhengi takatora tiri vangani tiri vairi ndikati aiwa muchidaro murumeka pedzisai dare renyu ini ndikuda kuti zvinake kune chii kune vana ava dambudziko rikitika pano neniwo futi ndiri kuchuchikana nayo chii nyoka iyi ikadai nditira futi ukariwo kuda pamwe kuda kutondiruma ndikati aiwa inini handina chii handina mhosva newe ini handikudzive kwaunobva asi kana ndakugona ndichakuuraya asi pamwe ndogona kuiuraya mumwe ndogona kutiza mbiende svikirawo zvadaro pawakataura kungodaro bvawangomira vakadaro havana chimwe chinhu chawakazoita sei chawakazotsanangudza kusvikira tagara vana vari kungoenderera nodambudziko iroro rimwe chete mama vari kungochema mama nai baba kwaimimi muchikukunetsai kuti mubvume mumusha munomu kubvuma chete kwandiri nino mhuri yenyu anditi zvinhu zvese zvinonaka ko zvino kana maramba yezvino zvinhu zvese mukuomesa ndimi ona izvi rikuita vana vanochema neni zvineni kana ndachembera kudano ndichaenda kupi saka baba bvumai tigadzirise chii zvinhu izvi kuchikachena saka ndio maziri andinoita sei yandiri kuitawo inini asi kuti wataure chokwadi chaicho havasi kuda kutaura chokwadi baba munoziva kuti kune mhuri dzakawanda dziri kushuvira kugara sezvamakaita zvine vana kuti vasiye vagadzirisa vana vavo upenyu hwakanaka hwemangwana nevazukuru vavo imimi mwari akuitirai nyasha midzimu yekwenyu yakukomborerai kuti hona murandarume nguva yekuti mhuri yako ipone yakwana uchiri mupenyu kuti usiyire nhaka nevazukuru vavo dai vanasikana venyu vanga vasingakudeka vangadai vakaenda kuna nasekuru kanengwa vane rweseri vakaitirwa inonzi back to sender handiti mazvona kutaura kunokova dai maya muri mubhara maakuzotaura muchigomera asi vana vati aiwa hongu zvakaitika asi baba nekuti ndimi akanotora ndimi zvakare munofanira kuita se kunodzosera saka zvese zvirichi kwamuri mukuru ndiani kuvasikana ana pamuri papa pamuri mukuru ndiani handiti second dambudziko ramunosangana naro tete rakamira sei rine chekuita inini kutaura chokwadi vana sekuru inini imba handina nditori munhu ndiri kutotambura kana kuti ndionawo chandinobata chandinomisawo pakurarama handina ndiri munhu ndiri kutongochema vana vangu vakaroorwawo izvozvi mumwe akatodzokawo kumba ngaakutopondwawo maoko mangu tichifambawo ndikunzi dambudziko riri kukonzerwa nezvipi neizvo zvinokuti vana havakamusha imomo izvozvo zvipi dambudziko remhepo iyo iri mumusha medu ndo iri kukonzera futi kuvazukuru nokuti vakarerwa mumusha medu izvo nditoni naye kumbawo ndiri kutongotambura ndichingochema ndiri kutorarama ndichingopara mumapurazi ndomandiri saka dambudziko iro ratonditambudza ndashaya kuziva kuti ndoraramawo sei vana sekuru ndikudawo kusunungurwa kuti dai vasunungura murwero wavo vandisunungurawo ndararamawo semararamiro yavakaitawo iwo ezvino vanoda kuchengetwa mari wachitarisa kuti tiwape isusu asi nini kana ndisina mari yacho ndinovachengeta nei
iwo wari wapenyu. Inini ndichazodawo kuchengetwawo. Saka ndichachengetwawo nani ndisinawo rugare, mhuri yangu hainawo rugare. Ndozviri kundishungurudza vanasekuru. Ndozvandiri kusangana nazvo mukurarama kwangu. Urwere haupere pandiri. Ndiri kutongogara ndichirwara maone ndofu. Hapana pandinogara ndisitete kuti ndiri munhuwo. Pakufamba kwese unongona kurirwa munyama. Andai pese paunenge uri. Hapana chakajeka. Tikangofamba hanzi mhepo iri kubva mumusha menyu imomo yakabata. Saka tozvipedzawo sei tauyawo kwamuri kuti mutibatsirewo. Mutikwanisewo kuti mutisunungurewo pano padambudziko ratinaro mukurarama. Dzese vaningina vangu uya haana murume. Vane murume. Asi dzimba dzake hadzina kumira zvakanaka. Dziri kungozunguzika. Unonzwa tanetsana. Ndakurongedza. Hapana rugare. Amai vari kungochemawo kumusha uko. Makumbo vanorwara nayo. Nyoka idzi dzavachingodziona. Vana vangu izvozvi amai vane dambudziko reBP. Kuti titenge mapiritsi tiri tese vana titsoherane pa 2 cents dzatiri kuwana. Tiri kubvisa vanhu 2 chete kana 3. Asi tiri vana vangani? 6. Hatina kubatana. Naizvozvo. Izvozvo asara ugoyewacho hatisi kuvirirana naye. Saka hatisi kuziva kuti nhaisekuru topedzawo sei dambudziko rakadai tibatsireiwo. Ndatambudzika ndibatsireiwo. Handirari neBP ndichingochema. Rugare handina. Ndozosvika pakuti dai ndangu mweya wangu wazorora zvavo. Wandiparadza ndingozorora nokuti panyika pacho handina rugare. Handiti. Ndizvose. Baba muri kuinzwa nyaya. Ipapo zvechokwadi zinogona kuzvidzokorodzawo. Ndofunga vana vangu nokutambura ikoko kwavari kuita makawanda makatakafamba mumaprofitamo makadini tichitakura kunzi kumusha handei tonobvisa zvikaitwa pamba ipapo zvakaitwa tichienda shuwa handina zvandarama ndakatengesa inini kana ndichienda kumba kwenyu handida kunditsana kuti maprofita kana chichi baba unondipa zvinhu zvawakahwanda zvinhu zvezvipiswa bosi chinoitika ndechekuti muprofita munomutoraka anobvisa mumwe mushonga asi anongaita zati mushonga wangu hauna kubvisa zvavo imi zvinhu zvokungokuchenea vanoti zvinhu zvaita sei ndichisvika ini ndikutenda kusvika kuti mudhara ndipe mishonga yako nenyoka dzako tobvisa zvine inini pachezvanguwo kuti ndiziwo kuti ndine zvinhu tinotaurana taako mberi kokoma muzukuru inini manje handisi maprofita aya muzukuru wangojera kuti anzojamba isusu zvatinoita isusu chakupa ira muzukuru wangu nharo idzodzo ndodzandoda manje ini mane ndandoda isi kana zvichiita zikuruka ngatitei go back to sender aiwa kana zvakadaro zvichitendawo kana zvichiita saizvo toita go back sender asi mishonga tisizvinobvisa kuti kupi ndizvo baba manzwa here chikonzero chakaita kuti mudzimai wanyanamata machinzwa zvokunamata ndingangoti ndati manzwa here chikonzero chaataura chakaanamata uyu mwana akanga atoroorwa ndingangoti pekutanga mungoziva siwo chidiki akangovhengurwa unomwe muprofita tangai matarara atombouyawo chiprofita akati aiwa akatobvawo kumasvingo aiwa baba mirai muri kutaura zvamusina kubvunza ini ndabvunza mubvunzo kuti muri kuziva here kuti sei mudzimai wenyu ataura chikonzero chakaita kuti anonamata ndoda kunziwa kuti hongu kana kuti kwete machinzwa ipopo apo ndikuparamba kunamata zvechokwadi akanamata maererano nokufa kwakaita mwana wokupedzisa amai chechikonzero chakaita kuti munamate inini chikonzero chikandipa kuti ndinamatekurengera kuti kwai mushonga mushonga uyu ndakaunzwa pamba ipapo ndochikandipa kuti ndinamate ndione kuti mhuri dzangu dzichene pamberi apa asi mushonga wakaramba wakatenderera pamberi pawakazodzoka wakandinyadzisa nyoka iyoyi yandikutaura iyo ikabva yarwa mwana kwaakanga aroorwa ikabva yabuda ikoko wakauya ikoko achibva waitaura saka zvese izvi baba vaizvinzwa vakazvitaurira asi inharo idzodzi ndo aiwa ini nharo apa handisi kuita nharo dzokuti mwana wenyu haana kuruma nenyoka akafa mirai baba mwana wenyu haana kurumwa nenyoka akafa ikoko handiziwo baba mirai baba sekuru mwana wenyu akafa nei akafa akanga akazvitakura haana kurumwa nenyoka haana kurumwa nenyoka saka mai vari kunyepa akaita kurota achingoti taura wanga uripo inini ona sekuru ndaivepo nandakaroorwa nayo panext door village rechete inini ndakaudzwa kuseni nabamnini murume wake akati maiguru muningina wanyu ati ane musoro ndobva ndasumuka bva ndanomuona ndakasvika zveshuwa ndaitaura naise inini ndaive mwana mudiki
ndaitaura naye asaita akanditarisa kumeso ini ndikamutarisa aibva asurika kudai ini handachatauri chandaiziva kana kunditarisira kuti aizosvika mukutisiya handambozvitarisira inini ndobva ndataanda kuona munin'ina chirega ndichienda kupi kumba ndichadzoka ndokuona manheru akatondiperekedza pandakangoperekedzwa ndichisvika kumba kwamwene wangu ndopa akasara manje akuti honei ndiri kuona chi ndiri kuona nyoka iri kuuya kupi kwandiri achiudza murume wake vari mumba wakagara iwe ndibate ndiri kuona chi nyoka iyo asi nyoka iyi iri kundinetsa nokuti ndatanga kuona vanhu vabva kumusha wau ndowatanga kuuya panapa saka pandiri kuona chi nyoka ine ngoro yakamira yebhuruu panze apa iri kuda kunditakura nemombe dziri panze apa saka inini chindibata panguva yaangati chindibata nyoka iyeye ndobva atongoti nyoka iyeye atondiruma iwo yandiruma atori pamakumbo pemurume wake achibva angoshaya saka inini ndopandakazoshedzwawo nemurume wake usiku paakatongoshaipa wakabva umhanya wachiuya kwanga ndiri kumba kwamwene wangu bva atisvikotaura kuti adzimai yangu andisiya ndobva watonditakura nokuti ndina ndiri padhuze ndobva taenda ikoko zveshuwa ndakasvikawo semwana mudiki handina chandaiziwawo ndobva ndanosvikopinda ndikati naimi muri kutiti mwana wamai wangu ashaya zvikanzi zveshuwa ashaya rega tikuvhurire muone zveshuwa ndakafugirwa kuona munhu apa asisina chichokwadi takagara kudai so ndainzwa munin'ina wangu aichema mudumbu kuchema ndikabvunza kuti ko chii chiri kuitika imi manditi munhu mwana wamai wangu ashaya zvikanzi aiwa ashaya mai zvekutoti netsaona kuti asati ambozviona asi ataura nyaya yenyoka kuti nyoka ndeyendita sei yandiruma kuzonyarara kwaita mweya wake uchienda ndozvaatitaurira saka hatisi kuziva kuti chichikuitika ndozvakaitika vana sekuru ndxondo dzacho haana kurwara zvakarwara baba mhuri yenyu ida kuti isununguke munhu ane isunungura ndimi endi hongu munogona kuita nharo inini mirai ndikudze inini ndoda kuenda sekuru vada kuenda kana musina kuzvipiraka tisumuke tiende hatisa kukumanikidzai hatisa kuti sekuru vapinde mudare mwana venyu ndovakanditsvaga vakati vane dambudziko rakadaiso saka ndikukumbira kuti ndakamuudza kuti kana muchiti makambofamba makanzwa zvakati uye nababa zvakati asi dambudziko harisi kupera munhu anofanira kupupura nemuromo wake kuti ndakuda kuchisunungura mhuri yangu ndibaba dare richiita sei richiendera mberi zvino kana baba vachiri kuti izvi handisi kuzviziva ndata seka tombodzokera hedu kupfungwe mozonditsvaga futi chi tozotanga futi dare nasekuru pamusoro bhozi baba havana kuromba hani mukunzwa baba vakanotora mishonga yavo yelaki yaita laki kudaroka yakazopanduka pambera ende ndozvatiri kufamba tichiudzwa handisi kuramba vanasaka isitakakuda mushonga wabatira ukapanda unozviramba papi ndizvo ndikutaura handisi kuramba ndosaka kwese kwandiri kufamba mandiri kutaura mukuti ndakafamba makawanda nevanawo handisi kuvarambira zvechokwadi ndikutofamba nawozve kufambira kuti hamuna shamu here kuti muru wamudhara timupapure mudhara zvechokwadi kana veibeki tusendayo titore shamu here mudhara shamu chaichayo shamu zvipei mukana wangu wabereki wangu kana daily beki chamungadai muchitotaura sekuru ndikaenda nhari chinhu chamurange muchitaura panapa ndechekuti sekuru ndibatsirei tisunungure mhuri yangu kwete zvamuda kutaura zvokuti hamuzive kuti nyoka ndo yakauraya mwana ndauya kani ndosaka ndauya kwamuri zvechokwadi kuti zvechokwadi ndikuuya kwandaite kukuuyawo newana vachitaura kana uchechi munonzororera kuuya kwakuya kutochema kuti zvichigonekana ngazvigadzira ndinunuriwe mhuri yangu igare mune zvakanaka asi tiri zvinhu zvacho kuti ndinazvo inini kuti ndikaviga kumusha ndipo ndikuti inipopo chokwadi handina hapana takaviga ati makaviga kumusha ndiani mushonga uyu ndakatorasawo redi ati makaviga kumusha ndiani ndakabuda basa muna novhemba muno novhemba apera iyeyo kuchitorisaina basa kuti aiwa ndakura maziso handichatonyatsoona izvozvo asi mese mukufamba zvoshuwa mushonga uyo ndakatorawo ndikabva ndangourasa nokubva ndangosaaakuti mushonga wabatirawo panduka imhosva here aiwa handisi kuramba izvo handisi kuramba saka chirege saka chireva tisungure mhuri yangu ndizvo ndiri kuda ndozvandafambira kana kuuya kwandikuita kupfumira kuti mhuri yangu zvairi kutambura mayanzwa mayanenge yaenda ichinzwa kuti uku ndikuwanodai asi dambudziko riri kubva muzukuru wangu zvichiomera zvikunzi dambudziko riri kubva papa riri kubva dambudziko mari kufamba vanhu vapa
Takafamba. Pinda mfunzo. Ndati vana vako vafamba zvikunzi dambudziko kutangira pa razouya mai manji. Mai manji wache. Rakungotaura kunzi kwai mushonga. Muzukuru mvunzo. Ndadai chingoti wabva pamushonga wakwangu. Dambudziko kubva papi? Pamushonga wandaizora. Unofanira kuti dambudziko kubva. Handina kuitawo kudzitsimbika pasi kana kucherera kuti ugare pamusha panguba. Waiwa kutongozora ndati vana chimbonzwisisa chikumbiro baba. Ndauya kuti tizobatsirwa tese. Nemita kushedzai. Chiriko ndechekuti kubva manzingu ni mushonga welapita. Zvoni vana vari kufamba vakunzi dambudziko riri kubva papi? Ndizvo ndiri kuti wakutaura kuti uri kubva mushonga wandaizora. Ndizvo zvatinokudzarairwa baba izvozvo. Saka ndiri kuuya zvikani kuti chokwadi handisi kuramba ndauya kunondokurerura kuti zvekuti kubadi mushonga ndaizora baby. Handina kuramba. Ndisaka hausi kuramba ndida kuti uzive kuti dambudziko racho pari kubva riri kubva mumaoko mako here? Nokuti ndokanobata mushonga. Handichazoziva ndochingotambira kuti zviri kubva mumaoko mako. Ndochingoti kana zvakabva mumushonga wangu wandaizora zvichigadzirwa izvo zvichibva zvati tswazo ndinotendawo kuti zvichokwadi zvaibva mumaoko mangu. Kungodzawo unoona zvazvinoita isu hatisine sekuru kana vanokumanikidzai kana kukunyikidzai kana kuita ngene ndoda kuti ndingonzi ndine mbiri kunzi sekuru vabata munhu but isini chida chokwadi ndinoona vana pakupona vakawanda saka kupopura kwenyu nechokwadi nyika zvinoba vana venyu kuti zvinhu zvivanakire. Saka ndauya mimi ndara mudu pfume kuwa so pfuma ngofona so pfuna kwa maita iko kusokunzi baba uyai holiday mumboti mumbotandana kwasha weya chokwadi ndotozvifarira izvo. Saka ndizvo zvakabviswa manje ndozvo vana venyu vanenge vasununguka. Saka ndizvo ndawira. Kune zvokuti ite back to kana dei muchikwanisa tena back space zari munhu akakonzera mudziko ndiwe. Aiwa kana dei ndiri ndafa kana ndiwe hama dzangu kwa kunere wangu angadei. Aiwa ndatenda zvadakuchema ndigadzirirewo ndigezerewo mhuri yangu iyi kana dei mushonga yandinayo asi inini pakutaura ndasvika musha kwako ndakarasa asi kuti kuti utore pakafura nyatsenga nyanzori apo mozati chisekuru sendakati mhuri uye tingosangana tichimhanya kwatiri kuenda vana vadambudziko ravo vanoriziva vese semhuri kwariri kubva vese vanoriziva nababa vanoriziva asi changa chichinetsa kuvana ava ndechekuti munhu anokwanisa kunoparadza chi nyaya iyi ndosakatati sekuru hazvicho kuti muchiedze mudzimu nekuti mhuri iri kutoziva chi nyaya yayo nesolution yacho chi iripo asi munhu wacho akuti akana zviri izvozvo itai go back to sin kubva kupfungwa kuya kuzotaura nonsense. Aiwa hakusi kuti nonsense inini pamushonga wokuti pane wandakapfindika ambodaro ndiani adaro ndiani ndakudaro nokuti muri kuti tikaenda kuti nokuti torai mishonga yenyu pamakaisa kutaura kuti ndinenge pini ndakarasa kuti chinomubata zvichokwadi ipapo ndiwo chete chete wandakatora avatitsvagire mari yepeturo tuzoti mari yakuti toshandisa rushinga roti kana ndakuenda ozi kuno matombo vasekuru inini ndakutochema ndinokumbira kana back to sender ndapota handikusendei yataenda kukusendera ndakabereka vana nhamo yese ndaitambura nayo ndakaroora na 74 iwo waigara kuno ini ndii ndaitambura nomhuri iyi pesa kuti ndisvike kuita bp iyoyi nonyaya ipi iyoyo asi ni ndakukumbira zvangu asekuru pamusoro pomurume wangu kuti ngarege kukakata nharo wana waita sei mirai nditaure ini ndakukumbira asekuru kuti ini ndigadzirirei mhuri yangu yatambura iwa nodzimba zviita vamwe uyaonokugara zvakanaka inini ndio zvandakutokumbira neni nokuti bp haisi kundizorodza pokuti ndinenge ndichiramba ndichisangana nozvipi chete nozviizvi hungu ndiri kunamata asi handisi kukwanisa kuzvikunda nokuti zviri kuramba zvichiita sei zvikuramba zvichiita zvino ini ndakukumbira kuti aiwa ini ndigadzirirei waseurumeri yangu ini ndatambura nomhuri yangu chokwati vanenge vachichema wana vanenge vachichema wana
Zvino aiwa kana chiripo chinozoonekwa zvakanaka muzukuru wangu zvandakuchita isusu ina vana havasana vangu wasvise muzukuru terera unzera ini hana dambudziko ini ini hapanotora mushonga vana havasi vana vangwa imi ndima tane dambudziko renyu handisi kuti ndinda kuprofitai mukutora zvinhu zvamukusangana nazvo zvamuna zvokumba saka nhau yavo ndekuti situfanira kuenda kumba tinobvisa mishonga ndokuti basa ndobasa kukuitai tomboona kuti zvandicha kubatsira zvicharamba zvichiitika saizvozvo here aiwa ndinotenda handiitika ndinotenda ndozvandikutsanangura asi munhu achatiudza kumusha ndini kwete vana venyama iwewe muzukuru ndimuchauya pano moti sekuru taungana nevana vangu taunga kuti zuva rakati uyai tiende nemi sabhuku momuzivisa kuti tinaenzeda kubva kuharare tokupedza dambudziko ndokuziva kwese kuti ana nyanzou kwese kuende kuziva ndokuziva sekuru inotora chokwadi kuti ndizosvike pakutsvagaika ndinoona manhengi enyu amunoitira vanhu tora chokwadi nokuona dambudziko riri patirika handidi kunyepa ndaichema zuva nezuva mararamiro chaini ndinoenda kubasa ndinoshandira machaina wandinoshandira ndokirana mudzimba but zvandinoitwa zvinyatsonoti munyama hapana kana kuti ndombotariswawo semunhu nyangwe mumba murume chaiye chaiye kudai anondituka mavhoga vedzi vana vandakabara naye vari apa sakaona kuti munyama ukaita seiwo munyama unorwadza aiwa kugadziriwa ukuti nyangwe ukafamba unongoudzwa kuti ndiona unongoshandiswa kuitwa vakadzi asi munhu anokushandisa indiani chinzwai mhuri yekwanhari sekuru havasida mari yenyu mukazobva muchiti takapedza zvipfuwo takatengesa mota sekuru kuti vabvise zvinhu zviri pamusha pedu mazvinzwa sekuru vari kuti inini munongondisumudza moisa petrol mumota veida unokubvisira kana zvazoramba moti munhu yakatinyebera asi hatina mari yatakaita se yatakabvisa asi zvinhu zvenyu maizvida kuzvisa pamidhiya kubvisochita zvinhu izvozvo zvinezvi pamidhiya takubvisirai dambudzo rapera munozoda kuti pamidhiya futi muchizotaura pano kuti isusu dambudzo takabatwa nasekuru kanengo zvinhu zviri zvatamba kana zvisina kupera futi munodzoka kutaura wodzoka futi pano motaura kuti sekuru kanengo akanyepa ndinotozviona basa rinoitwa panapa ndinoona zvineitirwa vamwe ndosaka tiri kuudza kuti zvamaikaita takatengesa zvipfuwo pakauya muprofita pakaita sei ipapo sekuru vati ho ndamira munhu andakuda kushanda naye ndibaba venyu vemusha kubvuma kwavo kundisumudza kundiisa mumusha mavo ndovaitira basa mahara pasina mari yamunobhadhara mozoya muchidzoka muchitaura mega kuti zvakaita kana kuti hazvina kuita munoda zvimwe rubatsiro rwakaita sei aiwa apo ndinotenda handiti mazvo apo ndinobatendawo chokwadi ndinotenda noti muzhinji mese momuzve takafamba vanhu vangu vachingodai ava vaendawo kwavaenda baba ndazonza kuti zvakati munowana mukana here tiendeko shuwa handairamba ndichikokorodza seizvozvo muchisonzi chii ikoko mosonzi chii ikoko maisonzi chii zvaingotaurwawo ndezvimwe zvaingundotaurwa mudzinzamo kutodini pane mweya ukati unoda kutairiwa izvozvi izvo mushonga wangu izvi zvakazototaurwa mai manje asi kwambuya chihoro takakwenda futi ndikatengesa mombe mbiri dzikakwenda kwambuya chihoro handizvozvo ngatiti vakambobata basa ka vakasusukidza kuti mhuri yenyu irarame kusvika paira handiti mazvona hatingakwanise kuta ikokokoka hatina kutakuwa sezva mirai ndati vakwamakaenda nekumaprofita nekune vamwe manasekuru ngativatendei vakasusukidza kuti musvike pakurarama pazuva ranhasi handi mumwe chete akaparara saka ngatiti matara vakabata panguva iyo vakasusukidza vakaita nepavanogonawo kuti musvike kuti muzosvika pana sekuru kanenge vari kuti kwamakafamba uko hongu makabatsirwa ini ndakuchida kunosvika musha ndobvisa zvinhu izvi pachena tozotaura zvimwe kumberi ngatirege kuti kwatakabva uko vakazotidai vakati pane zvavakatoita vakati angave muprofita ingave nganga handiti mazvo inini tinongoita basa zvazviri inini ndinozipa makomeni kuti sekuru apa vagona apa sekuru apa vatadza isaza kutsvaga dzimwe n'anga kuti sakazodini nengi kati nenga aiwa pana vantu paakanengo panapa
For these and more stories, tune into Zim News Bit TV